Hi guys, welcome to TFFers TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Zimbabwean millionaire seWicknel anozikanwa nekuba mari dzevanhu netimu yake ZanuPf Varakashi offers to buy Thomas Mapfumo a new car worth 200k USD and a house worth 300k all registered in his name if he apologized to seWicknel and ZanuPf publicly pakazara vanhu. Aenderera mberi seWicknel anyora kuti iye as much as I love his music kusekana kwanakamba kwekusekana makwati iye ane Thomas Mapfumo come to Zimbabwe and was stranded yet nowhere to go, nowhere to stay. The opposition will use you and never help you. Kufira fame pa social media chete. Mukuru Mukanya and your music made a significant contribution to the liberation struggle. Apologize publicly for being lead Astri Modzoka to your funding principles and value straight away as my best musician of all time. Mouya ndokutengerai motor brand new of your choice ye 200 USD ne imba ye 300 USD all registered in the name inga makaimba mukati dai tenzi vaiziva zvavo vaitora urombo vorasa upfumi ndozvataurwa nani naseWicknel. Aenderera mberi achidedzera kuti ingwani japreza ari kufara takamutengera mota dzokai. So guys, I don't know kuti munoti kuti what are your thoughts here, because mukanya vapindura vakati good progress wakadinyi mufana wangu wiki mira ndichakuudza kana ndakuuya ikoko. Ndozvataurwa namukanya, asi vanhu vari kuramba vari kuti mukanya hasadaro. Vamwe vari kudedzera kuti mukanya hambofa akatengesa Zimbabwe, because Wicknel adedzera kuti uri kupfurirwa opposition haimbofi yakakupa imba nezvawachembera chiuya kuno kuti tikupe imba tikupe nemota. Ngoma dzako tinodzifarira nyange ukandituka sei, asi ngoma dzako ndodziridza. Wicknel adedzera kuti ngoma dzako ndedzehondo, saka isusu hatina basa newe as long ungangoti ndakakanganisa kuZanuPf ndiregererei tokupa zvese. Thank you so much. Ndachikumbira kuti mukomende down below mutiudze kuti muri kudini nazvo. seWicknel adedzera kuti Zimbabwe haimbofi yakatongwa neimwe pati kunze kweZanuPf, tichatonga kusvikira tafa. Saka imimi musabvume kupfurirwa netimu dzisina basa, mapati anachamisa ine zvakachinja mapati kangani. Thank you so much.